Vakomana veG40 vamunoziva vakamboshanda aiwa mugovernment of Zimbabwe vana Sabc Kasukuere vakuuya panapa vachifumura aiwa zvese corruption yese iri kuitwa navakomana varimo mugovernment. Hazviperi mushe muri yeZimbabwe toona kuti aiwa vava kuchirwisa vakomana ava nokuti vakuona kuti zvakuenda out of hand. Sanambira mashoko abuda togwa panapa naSabc Kasukuere ribva subscribe like kuti on the bell icon. Anambira pendo pakachiti there is a huge disaster in the Ministry of Finance with impeccable sources confirming that the top official in the ministry has stolen $2 billion through the vehicle of Command Agriculture. The Minister of Finance should come clean and take the nation into confidence instead of private disclosures. Ndo mashoko ari kuexposa panapa achiti aiwa zviri kuita the Ministry of Finance hazvichabudi, hazvisiri zvinotoda kuti vanovandisa zvinhu aiwa zviri very concerning zvanoziva kuti zvakaitwa nematop officials kuti aiwa zvisaitwa accounted for, but iwo vachiziva kuti aiwa pane matop individuals akasquander $2 million. Hazviperi mushe muri yeZimbabwe mabillions ari kubuda munyika yedu. Aiwa vanhu vakangotarisa pasina chavari kuita. Tikuona Sabc Kasukuere ari kuuya achireza these points achiti aiwa izvi zvakuchifanira kupera. Noda kuti the Ministry of Finance takuona kuti aiwa kuri kunyanya kubuda mari zvoti yes we can say kuti nyika yeZimbabwe yakarwa nemasanctions, but kuona kuti aiwa izvi zvazonyanya tava kuda zvinhu zvinyowani. Mashoko ari kuuya panapa achibuda achitogwa naSabc Kasukuere. Tiudzei mafungiro enyu munoti kudii, nozvari kutaura zvine evidence mukati. Pinai comment section medu, musava no subscribe kulike pachino turn on the bell icon.